gender based violence. Varume vanhu vofuti. Tell him. Mepo yetsinza imwe rekai nditaure ini handinganyare tanzo commissioner mudanzi Chakafukidza dzimba matenga mumba mangu ndinogara ndichirohwa ndikataura vanotanga kundiseka Chakafukidza dzimba matenga mumba mangu ndinogara ndichirohwa ndikataura vanotanga kundiseka wamakandiba uya kanitete ndiye wacho andibaya nyamanete kungotaura ndinorohwa sekapete ndinobika iye avete ndinosuka maplets ndinowacha mapenti ko aina matrauzi kupeta mablauzi everyday noisi hapana kana pozi ane ngozi mukazi uyu Chakafukidza dzimba matenga mumba mangu ndinogara ndichirohwa ndikataura vanotanga kundiseka Chakafukidza dzimba matenga mumba mangu ndinogara ndichirohwa ndikataura vanotanga kundiseka pamatama misodzi kuyerera ndine mari iyanontorera hama dzangu ndotadza kufonera ndikabatwa ndoiswa chipanera ahadi kundiona ndine shamwari ndikabatwa ndonzisi yamari kana kuchechi iko kutemberi ndinoyenda ndakabata mabhaibheri Chakafukidza dzimba matenga mumba mangu ndinogara ndichirohwa ndikataura vanotanga kundiseka Chakafukidza dzimba matenga mumba mangu ndinogara ndichirohwa ndikataura vanotanga kundiseka wamakandiba uya kanitete ndiye wacho andibaya nyamanete kungotaura ndinorohwa sekapete ndinobika iye avete ndinosuka maplets ndinowacha mapenti ko aina matrauzi kupeta mablauzi everyday noisi hapana kana pozi ane ngozi mukazi uyu Chakafukidza dzimba matenga mumba mangu ndinogara ndichirohwa ndikataura vanotanga kundiseka